Zvize. Aiwa mushe. Ndasi mukunakirwa. Aiwa zvindise zviri right. Sure. Muri kuronga ka Christmas kai. Aiwa Christmas takutotanga kuirongera. Mamsati maronge, ari maiti maronge. Aiwa ndakamborongawo zvishoma. Oh, Bva zvatonda nyasi kusvika pahafu yacho. Alright. Turanga isati ya load. Isati chine zvinhu zvishoma zvindota tinoda kutombonyatsotanga. Aiwa ndongo yacho because yakutosvika. Aiwa yatomudziya. Saka ndanzi ndikupe 5 makajambwa musi wandakapa mama 5 mamusipo. Aiwa chimoko chana ndakanhirikina. Mati? Chimoko chana chambondimisa chandiri kuda kuroora. Mada kuroora mudhara? Ndechipo chimoko ichi? Chirimo chemunharaunda. Ngotoona ndambochisuwa saka ndona ndamboti ndopoto chimbodariko ndichimbojambo ndichienda neikoko. Makazowana chekunyazorora chaicho because mimi mamuwanzo dangorora vanhu vese vese. Iwe ndizvozvo apa kuvhino zvongotratira yawo zvongotiwo ichocho makaona chii kuti muzosvika pakuti ichida kuchirora? Ndakangoona kuti chakukodzera ichi zvazo chiri kutaurwa zvimwe zvinhuwo zvinondikomenda toti ichi ndogona kukwanisa kupinda rege ndingorambo ndakabata saka ndakangoitawo pfungwa zvokutoti ndakagara zvangu pemene ndichiti hapana zvandiri kuita vana kuti rege ndimbonotandarawo zvindimbononyatsinodokesa rese ndiri ikoko ndoziva zvangu kana time dzebhora dzakukwana. Alright. Saka chimoko ichi makatounganidza mari yacho here yekuchirora? Because handi kuroora unorora nemari. Ndakangounganidzawo ndichiwo pashoma ipapa ndichiri kumbounganidza. But mutori serious zvii? Inini ndendiri serious ichopo ndongo chikasazondirasisa. But icho chakabvuma here kuroorwa? Zvachakataura zvo chakabvuma chandakabva ndangowira ikoko. Chakati chi? Chakatotiwo ndikudawo kuroorwa. Newe? Taura chenje chingoita. Saka mane nguva yakareba sei muchidanana? Ndokunenge ndakatanga nacho ndikangoti from May. Ndakatanga kuchiona muna May. Ndopa makatanga kufambidzana? Nanhasi muchiri kungofambidzana? Tichiri kungofambidzana kungotopa nezvimwe zvinhu zvatimboda kupota tichimbotengerwa chiitwa sei saka ndichimbounganidza. Saka mukuchitengerere zvachinchida kutengerwa zvacho? Aiwa tichakanhikirikina chaizvo kukunda zvimwe zvandombona muno wamo. Mukutenga? Chakadzikama. Ndakatenga. Fanike last time ndakatombotenga. Makatenga chi? Chakati ndoda mapotatoes. Saka maina nesagati mapotatoes? Ndakati ndinotaura tsaga chero $5. Alright. Ndakangodawo. Kombombo mari yekuti amboisawo muhome munombombo? Mari ndotomupa kana ndatoenda ndisina zvandendatenga ndopa ndotomusiro tikati. Alright. Saka munochida chimoko ichi handika? Aiwa inini nditoro paserious. Saka zvikutoti Christmas mukutamba nacho handi? Christmas ndinoda kutorongo ndoda kutomboyo kwako. Zvota tikutaura zvekuti hapana zvandaronga but ndoda kutongotaura kuti asvika ndoda kutoti damboyo kwako. Alright. But makatotaurirana zvino? Aiwa tichiri mudziya tichiringoitawo nema.com. But tichenjida futi hembe dzeChristmas. Aiwa zvese zvatinongotaura tinoita. Saka mutori murudo kai? Inini rudo ndinaro. Murimo mai acho akutozviziva kuti iwo ndoda kuroora? Alright. Ngozivana namai vakupindira vakudidi iyo chibva waito serious. Alright. Kama maita serious? Umaradza kuti zveshuwa muda kuroora? Amai kana vachimboita kakupinda rimwe kamwe karutii isusu hatizadzikise zvinhu zvedu. Because iye ndiye anofanira kuti kupa firstborn yako. Handaona firstborn? Ndiye anofanira kuti ndipa firstborn ndizvozvo. Because firstborn yako yekutanga yanga iri yako here kana kuti? Yanga iri yangu. But yakazongoshaika kai? Aiwa mafirstborn anongoramba ari mafirst tichingwana patichanyazoti ngwa. Anongoramba angori mafirst chete? Aiwa kana tazogarisanawo zvimwe zvinhu natienda kutodawo second born zvidaro. Alright. Aiwa ndizvozvo? Sure. Because makura mudara? Aiwa ndizvozvo kana iye aitwa kuti kakunhikirikinawo. Ndiwe chikuru? Ndikangotiwo 27. 27 achiri mudiki zvaka asati anyanyokura tichimubatanidza newe achiroorwa newe. Aiwa
asitanya zokuru 27 ndiyo ndikoko nana kuti mukadzi wafana kubva wasvika ningirikini 27 and above chibva watotangira ipapo wafana kuzosvika kuma 32 avazosvika kuma 30 kumachichiya tozoita vana vanganda kungoita vana vaviri chete munongwara wagore mwana kamdara handizvo totoda kutoita ungozadza every year uchingoti zadza every gore mwana usingamire bhora mberi eka because anenge akura kanozvikuita yes saka aiwa ndizvozvo haya kana mune zvamukuronga panyaya dzekuroora izvi zvakanaka zvinziri right aiwa ai zvinokudzwa zvinziri right totokurudzirawo kuti muroore kana makazochatawo muti koka kuchata munoda aiwa kushata nemunhu wacho nendichitoda ine ndichitoda kumazoramba anenda netirangirese nemibhedha yese nematv unoziva makarambana eji yake ndo yanda kutotarisira kutoti apasisina reko inoenda kana makarambana aiwa zvemareko ndezvangu tongorowo nehirikini yangu aiwa ndizvozvo mukomabhili aiwa shuwa saka pakuta sei kana zviunzi wachiroora unoyanacho padheni ra unonga kutotsvaka kwakukurocha ndoya padheni maizvozobuda here zvinobuda zvokuti kana because chimongo chinodopa kwega manje padheni apa pane pawangozara padheni panombozara vanhu tu chete purazoda kuenda kumabasa musaka ndo chinenge chichaira mumbachi chiita bhozi hapana anondivirikini bhozi mukaona zvakangonikira pane pachida kuswa ana cobra vanani whatever so aya pali kana chimoko chapuka pane mbakudo matiles zvese tikutoronga nevari kuenda kuti kubasa izvozvo tichazoda kuiswa matiles zvemukadzi wezvi anombotangirawo zviripa anomumhanya necobra aiwa ndizvozvo mukomabhili ndizvozvo but basa chinorova zvacho aiwa ndakona ari right netse zvake pavo unofanira kuroora chimoko chinokudawo zvebasa bhozi iye akangototi kakunyarara bhozi munhu akanyarara ndo nhirikini yedu ndovenyu cheo akangotoka kunyarara hana zvepapapaza hana chichi right aiwa ndizvozvo chaizvo aiwa zvinokudzwa izvi mukoma zvinokudzwa zvisingaite hatitoshuwiriwo kuti ngadai mabatana nechimoko ndizvozvo tongoshuwira kutonamata kuti zviite wanga usinotudza zita racho kachimoko ichi sara chinhu chiri kuita tangona sel ko unongokanganwa but iwe unongokanganwa zita sechimoko chakabva nacho muna mei kusvika izvezvi ndakubvunza zita wakutomboita kakukakama zita pane mamwe matu ndomboita chiribata chidari chiribata saka kwanomuona izvezvi unomudedza uchitani aiwa tingoitana mudiwa ko zita kare chimoko iwe wasudza munhu wada kuroora here kuti anonzana saka mukoma musadaro mukoma munhu wauda unobvisira mari hausi kuziva zita rake nerake rimwe ronzi sel hamusi kuziva uri kuramba kuuya saka usi serious ya aiyo indi kunaye ndiri serious but hausi kuziva kasita rake ndichazonyesorinyora ndikazoribata ndichagara ndakarinyora apa mane mamanzi muchidanana hausi kuziva zita rechimoko chavo hazvimeke sense senemi yake anonzi anore zvese nesenemi hatizonyanya nhikirikini orit ove mari yenyu mudhara mufanira kutora 5 papo ndipe chenji because ndatoona kuti dzinganetse ndipe chenji mudhara raramba kuuya zita apa chimoko chauda kuroora mudhara mandishamisa mudhara ndimega mudhara mozonochibvunza orit mozonochibvunza kuti unonzani ndichabona chihunhikirikina because raramba kuuya orit iribo andika sure